Mhuri yeZimbabwe, nyaya yandakakubatira muzuva ranhasi inyaya yaAron Chaka. Aaron Chaka akambobuda mumastreets, social media, namai vake vanonzi Rosi Makumbe, ndo zita ravo rekuberekwa. Vanhu ava vanogara muHopley, vagari vemuHopley. Vakabuda mastreets, social media, vachiclaima kuti Oliver Mutukudzi ndibaba vaAron Chaka. Aaron Chaka ainzi mwana wemusango akaitwa naRosi Makumbe naOliver Mutukudzi. Zvisinei, Aaron Chaka paakanzi tiende here kumaDNA test, Tinashe Mugabe paakava offer DNA test yemahara, Aaron Chaka akati, "Aiwa, handisi kuda maDNA test nekuti ndiri mwana waOliver Mutukudzi." Asi proof hapana yekuti mwana waOliver Mutukudzi. Kungofanana kwakaita vanhu avava, zvakanzi, "Handisi kuda maDNA test, tangai mandichinja surname, mandipa yekuti Mutukudzi." So nyaya yanga yavepo ndeyekuti Aaron Chaka, nyaya yanga yatosvika kuHigh Court, but anga asina proof yekuti mwana waOliver Mutukudzi. High Court banomuti, "Mukomana, chimbomira kuchinja surname kana kushandisa surname. Hazvisi kubvumirwa kuti ushandise surname pasina maDNA test, pasina proof." Ndo nyaya iri kubuda mastreets esocial media panapa. Tirari kusubscribe mahara. Ndikudzoka neamwe maupdates munguva inotevera, ndichikumbira kuti titaure zvatinofunga mucomment section, kuti mujaya uyu maDNA test haasi kumada, but iye ari kuti mwana waOliver Mutukudzi. Manje kana nyaya yasvika kuHigh Court manje, hapana paunozoita zvechisimba kuti uchinje surname uchizviti Mutukudzi, Aroni Mutukudzi, utoshandisa yako yekuti Aron Chaka. Hameno Tinashe Mugabe maDNA test emahara aanga akava offer kuti anonzwa tsitsi here apo akamboramba. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya. Much love.